Ndinotorota inini ndichiitwa munhu. Ndichirara nemurume asi murume anenge ari murungu. Ndee ndiri mubhazi. Ndichitodya chikafu asi ndakatsinzina nditanga bofu. Ichita kunga bofu kudaro nechitovata kune chitovata nemurume uko ndakaita bofu handioni uko ndiri pabhazi racho ndakanga rikuti sekutanga sekuti igomba. Pamumina ndoti nditi ndidetsike mugomba ndopatika ndoti maiwe handichakwanisi kudini kurara. Pekutanga tanga mazuva ekutanga ndaitomborota ndichimwa Sperms Evarungu. Akauya ari muchigubhu zvinzi mukaka ndikadhudhudza akunopera ndopandakaona kuti hazvina kundimirira zvakanaka ndangwa Sperms Evarungu asi wekutaura nhandisini makanga mamapiwa nani kana muchiri kuyeuka handina kuziva munhu akanditambidza ndaiya nyama kwete zvekutamba kuruta ndichidya nyama zvototi kune mumwe mukadzi watakatombokikiridzana naye panzvimbo pataigara pandakapumwa huroi kakikiridzana zvakasimba ipapa pachikikidzana nyama yemombe imombe yese taka tasvika patara ndakaona kuti nyama ikwa yaku kuenda kusisiri kumbaba uko chegedza ndidzoke izvo kudzoka kwakwena nditoriwo nechi nepisiwo yangu yekutofambawo nichidini ndichitouya asi ipapa pandaifamba ndichidya ipapo ndaipatika zvichitondinetsa kusvika ndatoya inini ndaitozvinzwa kuti ndadya inini kana ndatomuka kuti ndadya nyama nhasi pazvaitika nhasi Ndinorota ndichibereka zvana kumusana uku mazamu angu amunoona anobuda mukaka amunoona akazara mukaka mune mwana here handina mwana mucheche mwana gotwe rangu ratova ne11 years vana vangu havasi kuenda kuchikoro izvozvi hapana mwana ari kuenda kuchikoro handishandi pandinoshanda basa rinopera Ndinzwa muchiri mazamu enyu anobuda mukaka pozozoti munhu anoyamwisa kana kuti munhu achangobva kuyamwisa kana kuti munhu ane pamuviri zvichida ndiye watingati ane mazamu anobuda mvura kana kuti anobuda mukaka inyari kubuda mukaka sei mambodzifambira yakaenda kuenda kunana chiremba kuti munonzwisa kuti chii chiri kuitika ndinotorota ndichitoyamwisa ndorota ndichiyamwisa ndorota ndichiyamwisa zvakanyanya tichiyamwa tichindiyamwa makusena aya ndosvina kudai ndoona anenge achitoka zvimba ndomakwiza nesauti nemaremoni ndoisa mabhodhi ndobuda mune wangu